Simplex Mr. Darwin Papaya, papaya, Eyo Simplex Me tell you straight Tofika wese anoda mavhalavhula ziva zvinhu zvako satitambisire nguva unza chikafu ndauya kunodya ndine nzara ngatisanyengererane zvekudya zvakazara inzwa ndati bhebhi ndoda nhengi akati ndiri kunhenga chizviona kunge ndega anayo manje ndina basa nayo nyangwe akaramba nayo vakawanda havatoperi vanayo zvakazara izvi kwazi ndoga totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi pamadondo totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi pamereki totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi hausigotwe kumabhebhi saka bhabhaiwe kane goridhe rekaurambira ikaka azvishamise sokukanzwa kasingatombonaka iwe kune vana vakatakura mutaka vanototinetsa bhati totosimba nekuramba akatomboshamizire mhani getaway kana wewe wandiruza wani saka zvakupei kunge wakakahodhakita kunge kaidhura iko kari kemahara apo utori chidhura zvakazara izvi kwazi ndoga totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi pamadondo totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi pamereki totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi hausigotwe kumabhebhi saka bhabhaiwe vanondirwadza ndevaye vanobata hepi ini ndichiona hopu akavhurika magepi wakatsva mafyusi chingoronga neni zheti ndokuvhurira magepi olabusha mabhebhi tini ndega ndozvigona chete ndiri 1 kana uchida madhiri unondibata pafoni 263785734200 zvakazara izvi kwazi ndoga totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi pamadondo totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi pamereki totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi hausigotwe kumabhebhi saka bhabhaiwe topika wese anoda mavhalavhula ziva zvinhu zvako satitambisire nguva unza chikafu ndauya kunodya ndine nzara ngatisanyengererane zvekudya zvakazara inzwa ndati bhebhi ndoda nhengi akati ndiri kunhenga chizviona kunge ndega anayo manje ndina basa nayo nyangwe akaramba nayo vakawanda havatoperi vanayo zvakazara izvi kwazi ndoga totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi pamadondo totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi pamereki totoita zvekutsika izvi zvakazara izvi hausigotwe kumabhebhi saka bhabhaiwe